I'm not sister. I'm the Johnny Brigade. Ah, Brigade, Johnny Brigade. Ah, yeah, no God, say. Ah. Mas uri vure regedra. Ali ndo vura. Va 2 weeks asadza kwa. Ma 2 weeks. 2 weeks asadza kwa. Ausatira dario gedra zwana kuvharwa for 2 weeks ndozoda ita upinda pa. I might not be faithful to you kama batani. Asi pa rules angu I'm very faithful. Ata uswefe kwa ndiri. Kati kuma rules I'm faithful. Mary Bragedi. Iyo ndo rama Bragedi. Ndinomutsotsonya. Ndinomutsotsonya. Ndinomutsotsonya Susan yeye. Ah, wona ufuna ngagedi wakawanda. Iyo ndito uswefe kwa ndiri. Furana Jones magedi. Kana zveshe zvakazozviunza kuti vakadzi chete ndo vanosungwa iwe ndo unosociety. Ndikangozvifungidzira chete kuti pana ari kuti Uligedi. Ah, iwe. Ah. Atongushuwa ndo zvakuti. Chokuragedi. Ukasandovhura ndoenda kanovhurisa Susan. No to domestic violence. Ndirowe ndikusungisewo. Ndisungise ndikurowa. Asangazvivara. Chandine